chinodzimba kudarika kumbiso newo wakabatsira ende hakuna iye ane godo kudarika munhu wawakambobatsira saka ndauya baba zokumbira simba kuti tiwirirane makati tiwirirane kuti tigarizane unoda tigarizane manje vanhu venyu vondinokora ivhu vachitoda ndiparare ukasviba vonditera kumba nezvimhuka zvinofema yera yera munoera baba anoera mwari mwoyo zvotoda kuvhurika baba kani ndinokumbirawo mudzikinuri mweya noera noera baba shera baba era baba era baba anoera baba nyangwe pandinoda kudzikinurwa mweya uyai nyama painoda kudzikatidzwa mweya uyai. Tiri muna November, takati pakati paNovember, saka chikomana Makumbe production basa apedza anga achitoita mastering mixing anga akaita kudhaya, saka November watapinda pakati pake tobva tomboti zvinhu zvavo zvatakapiwa naManuel wekudenga. Chiti kudenga kuna Manuel, album rinonzi kudenga kuna Manuel, rine matracks akati haana kuwandawo kudarika 5. Chibaba mungu achibata chine makuwa chinoona musoro. Thank you so much. Kudenga kuna Manuel.